Welcome to our channel Tifefaz TV. If you are new to this channel, please subscribe. If you are a returning subscriber, welcome back. Please guys, like our videos. Thank you so much for your support. Tatelicious vanyora pa Facebook pavo vakati pandakaona beche rashashi, I congratulated Esther because Esther utori nesvitinji swakati swaukei. Vakauya vakati dhonza shashi mwanangu, dhonza matinji waye akure. Vakati nekunaka kwese kuya but shashi ane kabeche utsva. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Vakati wedu weka no sign redinji zvaro vana vemaminista ava usimbe too much wekutadza kutodhonza matinji avo kuti akure. Vakauya futi Queen Tatelicious vakati shuwa vanhu vakanaka vaine nhumbi kungoshama so secret dhese waya. Vakauya futi Queen Tatelicious vakati dinji is not meant kufadza murume. Dinji simulates your confidence semunhu akanzi kuti une poto ine lead. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Zvepabonde I don't know kuti anoshandei. Vakauya vakati kunge panototambirwa pada. Ndo mumwe munhu uya wakataura yake comment akati pari kuita kunge panotambirwa pada. Mumwe munhu akati ini I blame the mother, granny and aunties. Why kurega mwana hari isina huro. Mumwe futi munhu akauya akati iwe unawo here matinji acho, vachireva Queen Tatelicious. Vamwe vakati tell them you was once a man, waimbori murume, vaudze Queen Tatelicious. Vamwe vakati very true. Vamwe vakati rako tate wakaiswa rini matinji kubvunzawo hangu. That's munhu adedzera kudaro kuti kubvunza wangu kuti ako wakaiswa rini. Mumwe vakati very true iyoyo. Mumwe vakati ndaseka zvangu. Mumwe vakati honest question here, iwe pawakachinja uchiita operation from manhood yakatoiswa ichitova nedinji here, or you had to pull like other women kuti akure madinji acho. Ndozvataurwa nemumwe. Queen Tatelicious vakaya vakakomenta vakati ndakatodhonza using blue seal Vaseline but I had to stop at some point because akakurisa anosemesa for now. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Vamwe vakati ngauye kumalesson shashi. Vamwe vakati ndafa zvangu nekuseka. Vanhu vataura zvakawanda. Mumwe akaseka ati kikisisi babatanya makanyanya. Mumwe munhu akauya akati I think zvoenderana nekuti unowada here kana kuti hauwade. Mumwe munhu ataura akati Queen Tatelicious ingwani vava vane matinji mahombe, vakomana vanongovaita 2 minutes vongovatiza vovasiya wani, imi muchitanzi matinji anoitira kuti vanhu vanakirwe chichi. Mumwe akati the story is back with a bang. Mumwe akati ungati kamwana kabva kuzvarwa apa munhu wakura akuziva type dzese hari isina huro. Ndemumwe adedzera nzi kungati kamwana katozvarwa izvezvi vari kureva kuti ndio zvakaita shashi. Mumwe munhu akauya akati saka imi sisi babatanya beche renyu ritori nawo matinji here. Vamwe vanhu vakati peer pressure iyi. Vamwe vati chokwadi chemahara. So ndonyaya ngatauya nayo guys. Queen Tatelicious vanga vaidedzera kuti Shashl anga asina kana tinji kana sei asina mbodzidziswa kuti ari dhonze raitosemesa zvikati. Ndonyaya ngatauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.